Listen to me. Withdraw your statement. Chimbomira ndimbotaura pandoda kutaura. Alright. Pane nyaya mamuchitaura pamashura apa nditi yekuti nyaya yemaoffering. Kune vanhu vakavhura machechi nemapurposes. Ndoda kuti mupabate ipapo. Ekuti ekuisa mari mungomani mavo. Kune vanhu vakavhura machechi nekuda kwemabusiness avakatarget kwematargets ani avo. Mukaona chechi yavhurwa, chechi yonzi inonyorwa kana kuti Tinashe ndiye mutungamiriri. Zvese zviri muzita raTinashe. Muri kupabata zvandikutaura sekuru kuti chechi building yamavaka stand zvese zviri muzita rani raTinashe. Ipurpose yake mabenefits ake nemuriani nevazukuru vake. Kana iri chechi yaMwari ngatigotaka zvakata kuRoma inongonzi Roman Catholic haisi yemunhu. But akauya akatoshanda ipapo anotobva utoenda pamwe poto yaumwe handitika makore nemakore zvichiramisa vanhu handitika zvinonzi ndezveRoman Catholic kana kuti kusalvation kana kuti mamwe machechi. Manje ukaona iwewe wakuti chechi ndeyaTinashe, pane vanhu vari kuvhura machechi nemapurposes ekuda kubira vanhu. Uri paona sekuru tikatarisa kuna naRoman Catholic kuna mamwe machechi aya handitika ekuti ava munhu box mamwe machechi box rinenge rakangogadzikwa apo ada anongondokanda chero 10 rand chero 10 cents asina haana handitika aufe wakazvona zvingoparidzwa muchechi zvemari handitika. Ukaona chechi inongoti every day havadi kubuda muchechi vasina kuparidza zvemari imbavha. Plus ukatoona tsano pachisvika nguva inoda kutombotauka zvemari kutopiwa nguva yemari imbavha idzodzo handitika. Mirai sekuru mirai pane mirai sekuru asikatauri zvemari ngatitarise machechi akaita semachechi andiri kutaura. It's like vana Roma mamwe machechi maomba handitika vanotova nezuva ravanoti kana kuti andichazoti vanoti Sunday kana after chechi rika kuti nguvai mune mudhuze nezvipatara mari iya inenge ichiiswa nevanhu kuchechi yaiya vanoitora voenda nayo vondotenga mafruits vondotenga chichi vachindopa varwere pai muzvipatara vanochengeta nherera. Zvinoratidza kuti aya machechi ayaka hongu machechi akauya nemamissionaries but ndo machechi mamwe atinogona kuti machechi ari nane than mamwe machechi aya ana papaya. Aya machechi ana papaya sa imbavha dzega ipapo ndo pandira kupindira daima ndipamka yakafaneza yoja handiti tikataura takawanda rema chichi saka uko unoto chero iwe wabvisa mari iwe handiti uchitambura kuti andabvisa 10 rand yangu unotoziva kuti aibatsira asinga kufamba asi indi kufamba zvinane chero vachizoti inobvisiwa iyi handiti hakuna kana nherera haumbozozwi kuti yakaida kupi hautombozivi chaunongoziva iwo ndechekuziva kuti no ipapo ndipo panoda kubatsira ango Durban vatenga chi vakufamba neHilux panozova nepamwe futi sekuruka pekuti toti sepano patiri kunamatira chimbomirai sekuru idonipewo mukana pamota mutauni yawokuda vanongutengesera futi henga chipi yacho Tina chimbonzwa enda mutauni unowaipa chero mota chimbonzwa Tina handitika pane pekuzotiwo toti ichechi handitika tatitoda kunamatira panapa pabuilding pamwe inobhadharwa rende handitika totaurana zvakanaka vedu toda kuti tibhadhara rende wochi pachichi patonamatira saka tori kuda kuurana kuti tikabvisawo patechibvisa zvemaofaring zvezve nechichi tobhadharawo kuchi kurende handitika. Mari iya inofanira kuzoti yabuda yaverengwa handitika yonyorwa pasi handitika yogara chizikanwa. Manje dzimwe inongoiswa mubox inongotorwa namufundisi handitika amuione handitika. Chimwe chitsotsi chandakazoona chinoitika kumachechi panoita it's like kuna machechi ndoto zvatakaona nemeso aya mwe mudhikoni kana mwe mufundisi anoenda pedyo vanenge vachitaurana neumwe namudhikoni kana mufundisi unzi yakuda kusvika holiday kai toda kuti mufundisi namai mufundisi vaende kuVic Falls vambondofara 2 weeks dzese kana kuti handitika saka kuri kuda $20,000 handiti inotobviswa 20,000 yekuti vandodi uya ataura uya ka ane zvinhu zvine zvatogarwa pasi nevanhu 2 taura kuti ndochi ndokutungamirira ukubva kwataura uya anenge asiwo handiti vaiva vachiona mashares uya atoisa mari mupocket. Saka tiri kuti machechi akavhurwa nemapurposes ekuba mari ndembavha izvo ndosati kuti mukaramba muchitaura imi mucharamba muchindobata neslippers handiti havakwanisi kumubatsira havakwanisi kumubatsira umwe munhu ari kushaya mari yerent achitochema muchechi havakwanisi kumubhadhara rent chindinzwai
Saka muri kunamata Mwari upi wamuri kunamata? Sponono. Akuredza. Mukutengesera vanhu maballoon muchechi. Dambudziko raSponono nderekuti kana ari kumasowe mudare. Vadare vane nharo dzisingakuri musadidaro. Ngatipanane nguva yekutaura. Anditi. Apa chokwadi chine nguva ka. Hautaure 27 hours uchiti uri kutaura chokwadi. Ndiri kuti inini. Kuma chechi dzechirungudzi kune mbavha. Kumasowe kune mbavha. Muri kunyatsopanzwa. But umbavha hwevanhu vaviri hwakasiyana. Umbavha hwekumasowe imbavha dzakatipa. Munyatsopanzwa. Dzongoba machira. Ndikuda mvura yegungwa. Anditi padiwa mari yakati tiende kupi? Vanoba hochi. Sekuru, chinzwai ka sekuru. Andiri kunyatsoponda. Chinzwai sekuru. Andiwaona kuti ndakupa 20 minutes. Iwaya menda kupindura ipapo. Aiwaka. Ndiri kutaura. Ndiri kuti aiwa usati wabata. Asiti aiwa ndatobata. Aiwa. Mai kune mbavha dzakasiyana. Kuti kune mbavha dzakasiyana. Onedze kuchi? Nedze kuchirungu. Asiti kada kutarira kune mbavha dzakawanda. Unogadzisa kune zvinhu zvakawanda sekuru. Kune zvinhu zvakawanda. Sekuru. Aiwa kumasowa kubiwa zvakanyanya. Sekuru. No, imi muri kuti akubiwa zvakanyanya nekuti ka aiwa ka. Imbavha dzisina skiri ndosaka vari kuti akubiwe zvakanyanya nekuti chinonzi uya nehuku chena enonoisa pamaradzano usacheuka. Anditi iwewe yako neserotora huku unodya nemhuri yako. Asi masowe waenda kunganga iko. Aiwa asi masowe hakuna masowe akadaro sekuru. Hakuna masowe akadaro sekuru. Kumasowe sekuru chirere ndikuti. Aiwa mbona machechi hapo maenda asi masowe wayo. Ekuti kumasowe zipiwa yofa iko kwayo. No. Anotitora 100 US. No, asi masowe. Waenda muhari pamaradzano panyira ipapo. No. Usacheuka. Kana musingazivi zvekumasowe tibvunze tikudze. Achitira ndikudze zvekumasowe. Chititsanangurira ipapo. Zvekuti wani masowe shanu. Yes. Akushandiswi huku, akushandiswi mari. Anditi akushandiswi zvimwe zvinhu zvese zvamotaura izvi. Mira. No. Kuti iko kwa ndikutaura. Andiri kutaura zvari kutaura. No. Tutadzana papa. Tutachechizana papa. Tutachechizana papa. Saka uri kuona here zviri kutaurwa nevaruma. Kumasowe. Unoona Johani Masowe. Ukangona yanzi Johani Masowe. Alright. Ngandisiye zvekuti Johani Masowe. Ukangoona vanzi ava vana vaangwenya. Azvinene kuti musikana here mukomana. Imbavha here kuti haisi. Vana vani. Johani Masowe. Vese vanopfeka magemenzi vana. But tikuti umbavha hwavo chete havana brain. Sei tikuti havana brain. Vanongokuti ndikuda mvura yekugungwa. Unza mari yebhazi. Urinazwa? Chiri kungoba chete mari yebhazi. Wabirwa kasekuru. Andikuramba. Ndosati kuti umbavha husina skill. Iwe wasikona here kuti uri kubirwa. Ndosati kuti amuona kune vafana vemasutwa vakangwara. Iwe chaiye nemukadzi wako hausati wamboenda kuhoteri. Asi unobvisa mari yekuti aende kuhoteri. Aende kuhoteri. Good. Kuba ikoko kwakangwara. Plus pamwe pacho hakusi kuba rudo. No, kuba sekuru. Because azviiti kuti zuva haripere mapinda muchechi vasina kuparidza zvemari. Chindipindurai mubvunzo. Ndechekuti vangwenya ngavandipindure mubvunzo wavakomana. Chinombonzi rudo chii? Chimbobviswa. Ndipindurai mubvunzo. Chinombonzi rudo chii? Vamwe vane machechi handiti. Unotomuwa achiti iwo ukabvisa mataito uchidididi handiti ndokuti uite chi? Uite mari. Handiti. Asi umwe munhu ave ne20 years dzana. Achibvisa. Kune vakatobhuroka. Asawarana chavanacho. Right. Iwewe futi uri kutaura zvokuti ukabvisa mari unopfuma handiti. Umwe wacho ndotambura. Sekuru. Vangani mapatsa akawanda arugara mumikuku. Handiti. Pazvakutaura kwaibvisa mari. Kwa iwe tofa kutangira kuona kwauri iwe. Chanduda kungotaura. Mira. Vangani tsana vakatenga zvitina vasina kuvakadzimba. Vangani vachinzi chitina tenga chitina kuti ugo vakaimba vangani $10. Chaita $10 kachitina cheche. Aiwa. 25 cents. Chitina 25 cents. Vanhu vekumasowe munonetsera chinhu. No, sati vanhu vekumasowe. Ipai vanhu mukana kuti vataurewo. Anditi. Vadari. Mudavari hape munhu mukana. Hamuna nyaya. Ndosaka musingatauri.
Hamuna mareason. No, imi tinawo mareason. But isusu handibvengedzere. Ona. Tinotaura zvakati. Vanoda Ona. kuchena panyama avo. Ona zvinoita Mwari man. Kupfeka masutu. Ndizvo. Vakachena but Muzviri mukati. Vakagarwa nemweya waSatani. Zviri Zvisingaiti Regai ndikubatsire nchidai. Apa musisiri mudare remachinda maakubhawa. Varume mbodzikamai. Apa musisiri mudare remachinda maakubhawa. Asi vachizwa kuti pane patobata pakaipa apa. Vakatiza. Imi munopfeka wani magemenzi white. Vangwenyu. Vanoenda kumasowe. Iri ratova bhawa iri. Havatisiri kumasowe. Havanoendi. Kubhawa ndiko kwatisingapandane mukana wekutaura. Rino idandaro revakomana. Nokuti wewe uri kuvahatasi. Ini ndikupa chipfuura. Manje kana mava nenharo dzakadai so. Tatova kubhawa. Ratova bhawa. Iwa yango tepe. Toda kuonesai. Because makadzungaira. Toke padhusa. Asike kudakuro. Asi munoinda iwe. Ona manje. Masowe zvayo cheche chokwadi. No cheche wane chokwadi. No. Aiwa. Aiwa. No. Imi muri kuti Mira, wait. Listen to me. Ona chinhu chatoda kutisana. Vaterera imi. No cheche chokwadi. Zvotera mamwe macheche esai. Ona chinhu chatoda ku. Vatereri. Ndoda kutaurawo chinhu wani. Pamacheche atiri kutaura nezvawo. Masowe kune mbavha. Kumasutu varipo vanoba. Azvira kuti isu hateri. Musati varipo vanoba. Iti kune mbavha. Usati varipo. Kozi mukanesa kuti varipo. Taura kapoint. No, mkomashoni. Andinokana kumasutu variko vanoba variko vasingabe. Same kumasowe. Variko vanoba variko vasingabe. Asipononodaira. Asipononodaira. Dziri kwere mbavha kumasowe. Asipononodaira apa first. Ini patino kubata kuti mukuti kumasutu. Kune vasingabe. Variko. Ndoda 1. Rega ndikupe. Ndoda pa 1 pakuda kuwedzera imwe 1 vangoita vaviri. Munoona kuchechi kwandoenda ini. Chechi ndisekuru. Rega ndikuziviseika. Handi ndiri kutaura. Inini ndoenda. Chechi yemabukirwa yakabuda zoro sati yakura iyi. Musati makuba. But muchiri kugadzira nzira yekuenda kugundoba. Muri kugadzira nzira yekuba. Aiwa. Kuzogadzirwa nzira. Nyaya iripo ndiye kudai spokes. Kuba kuri kurehwa spokes. Kuba kuri kurehwa. Handiti. Ukangoona muchechi chete. Taugwa zvemari. Uwa. Ukaona pachipuwa mukana chete. Kutaura zvemari. Kuti pane munhu arira kumbotaura zvemari. Kana zvangwenya chimboti pai munamato wema. Imbavha. Waumbavha? No, hausi. Aumbavha. Kuba. Rega tikubatsire. Mira ndikupe. Zvandiri kurevera inini. Kuti munamato wemari. Handiti. Ndokuti munamatire mari iuye. Handiti. Iuye mari. Asi kana muchinamatira imimi kuti no, ainamatei. Kuti Mwari atikomborere nemari. Handiti. Akuka kusikuba. Good. But kuita munamato wevanhu vakapfumba. Ukuti munhu akapfumba. Zviya. Ipapaya zvapo paya vanhu. Ko iye Jesu muBhayibheri andu akumbobata no. Cherera. Panduda kubatsira. Uri Jesu. No, ndoda kutaura according to the Bible. No, uri Jesu here. No. But Jesu akatisara muchiita izvi here zvekubira vanhu mari. Mira. One ini handisi kukushora ipo. No. Problem. Iro achati ameno kuti radhimono riti. Atenda kutaura iwo vanobva vataura zvavo zvavanenge vakuda kubuda off. Ndakuda kudzoka futi. Inini handisi kukushora boys kuti kumasowe chichi. Zviriko ndataura zvakanaka ndikati kune umbavha kumasowe, kune umbavha kumagitara. Handiti kuchange the masutu. Chanduda kutaura muBhayibheri according to the Bible. Bhayibheri rakataura Jesu chaiye akaponesa vanhu vangani 10. One akauya neseed yake. Handiti seed iyoyo yaitove mari. Ivesi ipi tsana? Ivesi ipi? Mbonisa pa break. Ivesi ipi? Ayo. Iwo chitsvaga vhesi rega ndichibatsira varuma. Chanduda kubatsira nacho ndechekudai so sponono. Namukomashoni. Uyu akanga afoswa kuti uyane sidhero. Naisponono. Asi tikada kutarira tudambodzoka anga anzi uyane sidhero. Nguva yaJesu yavari kureva tsana. Panogona paripo. Asi pana Jesu paakatohoinda merendi ameno kwai vaRevhi chichi chanditi. Ndo pakagumira kuita zvinhu zvemari
mukuwa ende tikada kutotarira Ende acho aita uko upastor ngapi mchechi zasingapi Jesu mumaoko wake zasingawi every Sunday zvimwe vaizvita pakupera kwegore ka1 manje mimi muchechi menyu everyday kana kuti chichi anditi muchechi menyu everyday mimi isipati kureva makasangana all night munotaura mari Sunday munotaura mari anditi ipapo ndazvifarira rugweja umwe dzevanhu chiona manje Sponono panada kubatsira paipe pawandikata apa ndo panda kudzoka zvekare ndoda kuti ukate futi ndati nini kuchechi kwedu kwandoenda ini ende wanyatsotaura zvakanaka kuti haina nguva yakatanga chi manje akusati kwava nembavha kunyangwe dzichazovako ndisezvo akusati kwava nechi nembavha why hongu mari tinobvisa handitika every Sunday tinobvisa mari offering urunyazopabata mari iyoyo Sponono zvainoshanda mari iyoyo ndoda kuti iwewe kana wakazosununguka rimwe gore usauye kwandiri kana kuti rimwe zuva rega ndipedze usauye kwandiri enda kuchechi ikoko unongoona chera waona kuti mari yemuno inoshandei handitika ikoko ndokwa uchabatsirwa pana pandisi kukubatsira zvekuti mari inoshandei saka tiri kuti isusu kereke idzi makereke aya kumasowe mbavha dziriko kune vamwe zvekare mira ndipedze nokuti makati mira sekupane pandoda kubata ipapo mati kumasowe mbavha dziriko chinzwa handisi kuramba sekuru ngatiti isusu mufundisi atora munhu wake 1 vavharirana kuseri vabirana mari vari 2 hazvinaitika kuchechi zvaitika namufundisi imimi kwenyu munotonyatsamira pamberi pevanhu muchiparidza nyaya yemari Sponono handibate zvakanaka no zvekutomira pamberi pavo ndoda kuti ukata nokuti kutaura zvizirizvo handiti sekuru amire pamberi pevanhu mari Sponono mira apa ndarisingadi kukuzivisa ndakuchikuzivisa mabirwo anoitwa mari naika ndoda kukuzivisa kumasowe kwenyuko naika isusu sekuchechi hatina makrawa tinomira pamberi papupeti sekuru pamberi totaura zvinhu pajekerere imi munotiendesa kukrawa handitika matiendesa kukrawa kweko vamunei makajara zvimashizha zvenyu zvemubheziriki zviizvi zvamunei makadyarira zvezvi papa andona ndokwamunotibira muri kwekwe matibira kudaro hamuchagona kubawo zvine hungwaru zvinoita kuti isusu tigone kutenda kuti apa ndabirwa zvangu but handibirwaskiri noti unonditi enotenga jira 6 meters chipi chitoma chaungaronzi nderei jira sekuru ronzi nderei jira sekuru mudi kuzvibvunza jira munotengesa nderei ndinoda kuti mira ndimbopindira sekuru apa sekuru kujohani masowe chishanu cheko mbavha hakuna mbavha kujohani masowe chishanu handitika hakuna mbavha kujohani masowe chishanu vanhu vanotoparidzirwa pachena handitika pamasowe vanhu azvinona vanotoudzwa kuti ukazoona pavanonzi ndikuda mvura yegungwa chimbomira sekuru ndikuda mvura yegungwa kumasowe isusu hatishandisi mvura yegungwa unoshandisa yei ing'anga idzedzo sekuru dzakatizira kumasowe havasani kumasowe ing'anga dzakatizira kumasowe mira ndinobatsira nemi mira terera imamuna mati kumasowe pamusinganzwisisi ndibvunze ndikudzidzisei no ndozvisi kumasowe ndakanamatira koka ndokandakakurira kaini ndakakurira masutu kaini kurira masowe wani ndakurira masutu kaini kurira masowe wani sekuru ng'anga dzakapanduka dzinonzi Johani Masowe ndati ng'anga dzakapanduka dzinonzi Johani Masowe dzonzi chi idzo dzamukuti hadzihava masowe no sekuru idzo dzichinzi Johani Masowe chiterere munzwe sekuru chiterere sekuru tererai munzwe pandinoda kutaura aiti vari kuba oraitwe kumasowe asi mirai mabiro avo handiti mabiro avo ane chiumwari mukati why mirai handiti why ndichidaro mirai kanipedze because why insano handiti ivo ava vekumasutu vanobara handiti vanotsvaga futi kundiso kupi masowe kumasowe handiti asi hakuna wokumasowe anouya kotsvaga kundiso kumasutu andiani sekuru hakuna iwe aso kumasowe iwe hakuna chechine simba kana muprofita ane simba semuprofita kumasowe kana wazogara ndiani tindiudza iwe muprofita 1 wautane simba kumasowe wani iye ninde simba kumasoweni iyeni naro simba yana nesimba serangwa ko ndikunyepa here pana akamborova chidhoma here pana anozva chidhoma here iwo wakarova chidhoma chekupi unochiziva chakaita sei ngatimboimira ngatiisiye mirai
Why ndida tisiye ndoda tende mberi nenyaya chimbo musabvisa ndoda tende kumberi nenyaya yedu andika ndoda kumberi nenyaya yedu andika nyaya tinayo ndeye kudai so sekuru chandafarira nhasi chinzwai sekuru wandishosho